makabvuma here kuti adzimai venyu ashandise nguo yavo yomukati? Right. Dzimwe nguva taitwa Musango, dzimwe nguva vaitouya tichirara pamubhedha vababa avo. 2 years datatanga kudya bota zvakadaro. Ndopakatanga zvirwere zvepabonde. Tongoti 2 years taita takaprotect. 2 years dzimwe pakanga pasina protection. Asha TV nyaya sezvadziri. Claim iri kuti tavengwa unodiwa mudare ramambo Makope nemhosva yekudanana nemukadzi waVictor Lazaro ukasvika pakukanganisa imba yake uya nepfakazi dzako dzose. Mukadzota manzanisita yekudanana nani? Mukadzi waVictor ari kupi? Mukadzi wacho Nauye ndari ya Praxidis. Nemakore mangani? 34. Maria Daria Pindere. Ya Victor Lazaro. Bonde. Mari. Ye baba. Yakapinda. Achigwi. Akapinda. Aba vanobhadhara mari yakakwana vaya $20. Chifundi. Nemupurisa noziva ari murawo dai. Pamusoro Wamambo. Pamusoro Wamambo. Chaitika nchokuti ndayani 20 iyo imwe ndiri kuiziva ndakatobva nezuro kunhingi uku ndosaka ndayani mari ipi iyo ndakatobva nezuro manero ndosati ndayani sina mari yakakwana imwe yacho ndinobvisa Panguva ino yatakutaura zvokuvhikisa tambozvibisa tazviisa panzapo tichazoturika bhachi racho kupedza nyaya. ndinovimba ndichataura chokwadi mudare muno pasina nhema. Mwari wandibatsire. Ubona nawe panapa ere Praxidis chituriro. Nawe yese siri papa iri kunangana newe iyi. Nokuti iwe unoita ukamane vanhu vaya. Saka tikakuchira kuti murume wako chaiye ndiani ndiko anokanda muona chinzonzi Praxidis Lazaro kana kuti Praxidis chikunde. Vanhu chitiudza murume wako simuka unongedze vakamira pamberi pake. Ndino mukadzi wako ndiye murume wako kama tisingamboenda kunekunhu ndakamuadzakira kuna chikunhu chikunhu vanhu vazvataura Ndazvinzwa mambo. unobvumira nazvo Kwete. zvino tisataenda kumwe zvakare vanhu vomurume
iwe chititsanangurira kuti vakadanana sei nachikuru taurisi vabereki pamusoro imama ini ndakadanana naTawengwa kwe4 years. Mazuva ekutanga tichitanga kudanana pakanga pasina kuwirirana, aita zvekundifosa achishandisa zita rekuti ndiri mupurisa wamambo. Hakuna kwazvinoenda. Aipota achiuya, dzimwe nguva aitaimira vana vechikoro vabuda vaenda, aitozoti zvinezvi vana vabuda vaenda kuchikoro. Pamba pangu hapana jurawo, hapana waya. Saka irod aita sekungo achidarika, opedza unotenera kumberi, odzoka, otopinda mumba. Ini ndiri munhu wemukadzi, murume anogara kubasa. Saka paakadzoka akatanga kundikanya-kanya, kundibata-bata. Ndopa ndakazosvikawo pakuda, asi papasina kuwirirana, inge enforcement yakandiita. Tabva ipapo, dzimwe nguva paaipisa fodya, aitosiya dzimai vake uko achiuya, aitoziva dzimwe nguva vana varara, kana kuti aitoita zvekutodarika futi achindiudza kuti ndiri kuuya. Dzimwe nguva tichisangana Musango. Dzimwe nguva tongoti 2 years taiita takaprotect. 2 years dzimwe pakanga pasina protection. Saka ndakazorwara. Takaita nguva tichirapwa zvirwere zvepabonde nemurume wangu. Ndakazorwara, ndikaenda kumusha. Saka ndopakazobvunzwa nemurume wangu kuti ndikuda kuti undudze chokwadi mudzimai wangu, zvese zvaiitika. Ndopa ndakatanga kutsanangura chokwadi baba, ini Tawengwa ndakafambidzana naye, asi aishandisa chisimba chekuti nawe haifaniri kubude nekuti ndimupurisa wamambo, hazvizopa chimiro chakanaka. Anga kupota achiudza zvakare murume wangu, akati vanhu vakakuvenga, chipota iwe uchibva kuHarare usiku uchiuya kuno nekuti unopona, kana kuti unoroyiwa, chipota uchiuya usiku. Saka pakupedzisira kwatakazoita nababa naTawengwa kasemeni, murandarume wangu akaona chidziviriro mumba, goko rekunze rechidziviriro mumba. Ndopa akandibvunza, ndikataura ndikati Tawengwa, baba vaona kabepa kai mumba. Ivo havana chavakapindura, asi vakazenge vakuudza baba vekwangu vachiti ndanzwa kuti protection kumba yaoneka. Baba vekwangu havana chavakapindura, asi vakanga vachimubvunza kuti mavaudza here kuti tazviona. Tatenda vaudza, vakati unotaura uchiti vana ndo vaitambisa protection mumba. Saka nguva zhinji, dzimwe nguva taiita Musango, dzimwe nguva vaitouya tichirara pamubhedha vababa avo. Ndiri kuinzwa mambo. Zvataura nemudzimai wako zvinzwisisa. Pane zvaasiya here, pane zvaakakutaurira, kana kuti ataura zvose nezvimwe zvaanga asina kukuudza mudzimai? Zvishuwa pazotobuda zvimwe zvekuti ndainoitira Musango, asi ndaiti ndakabva kuHarare ndouya. Ndaiti ndakabva kuHarare, pandinomwe ndairwara nezvirwere zvepabonde. Ndobvunza adzimai, zviri kubva kupi? Vakambofonerwa kakawanda nadhokota kuHarare. Chii chiri kuitika? Mukadzi wangu ari kuda pachena. Saka ndazobata zvidziriro. Ndabata zvidziriro mumba, bvatanetsana. Pandarama pandadzokera kuHarare. Pandamuti ndiri kuuya vhiki imwe, tozotaura tigare basa. Tozokuti zvakapinda sei mumba zvidziriro. Saka pandakasvika pabari, ndakabva ndatakurwa nakasemeni Tawengwa. Akabva nditakura nemutoto.
ndakati handina mari ndinedhona uchinditakura ndikuzarira pamusuka panza zvina kuipa panditakura kasemuka handisirira pamusuka paa nyaya ikanyondivhundudza handina kana munhuina kana tete wandikataurira iyi ndaita ringakatanga kundivhundudza kanzi iwe mane kapepa kakawakabata kamumba mako muchidzivire zvinochongara mbiri mukadzi ichocho zvakandivhundudza kuti azviziva sei munhu kuti mumba mangu mauri pachidzivire nyaya ndikunetsana nemukadzi wangu saka kubva ipapo adzimai vangu vakazorwara varwara adzimai vangu nyaya ibva ndamboinyarara semunhu anga achirwara pandambotirega ndimboita zvekurapisa mukadzi anga achirwara titori nemapepanai mukadzi bva anorapwa bvaita zvakanaka ipandikatanga unyanzi wabvunza kuti zvirwere zviri kuya sei munhu vakatanga kutsanangura manje kuti angumaungu ndinokudze choko munhu aipinza zvirwere zvepabonde anasiki mumba medu zvitavenga zvipfuta ndiaenza zvinhu izvi ndakati hawo zvakanaka adzimai waita zvakanaka ndakavabvunza ndakati vakani munoda here nyaya iende kwamambo mambo vazive basa raanoita kuti mupurisa wamambo vakati hongu ndinoda kuti iende asi zvakandiremera kuti zvinorima unotaura chokwadi pamberi pamwari uchitaurira pamberi pevanhu kunenge mune vanhu ndimunyara kati kana uchida murume wako unofanira unotaura chokwadi pamberi pamambo kuitira kuti nyaya ibute pachena unhu hwake hwaanoita tavengo nyika yese izive kuti ndo zvaanoita ndo mararamiro aanoita iwani ndokuti achitorapadzika vanhu shanda namo semutowo iwo okay ndisandaidzosera kudare ndoda kudzokera kune mudzimai nyaya yese yavataura iyi yakanaka kakasirias karipo wasiwe uchitanga kusangana nachipfundi tavengo aikubhinya tochichona chechitecho aikurepa ndochiro ndizvo ungatitsanangurira kuti wairepwa sei pamusoro tanga wafema udzikame utaure vachenza ukamhanya ndinoza kunodzikwa nyatso dzikanza unyatsotreka kana kuita idhibrida kuti unyatso kwanisa kutsana tese tiri vanhu zvakadai zvinowanikwa pamusoro pemambo kundibhinya kwaita tavengo akasemenya andataura ndichiti aitotaimira pamba pavo nepamba pedu padhuze nepadhuze zvekuti anotoona kuti pamba panoitika zvakadai aitoziva kuti vana ezvinezvo vabuda vaenda kuzvikoro chandinoda kuti unyatsoita close musi wechipiri ndakasada musi wekutanga musi wekutanga uyu tavengo ari kubva kwake kana kuti ari kubva paari kubva iwo ari kutadzisa kuti murume wangu haapatsva akaita sei kuti azosvika paumwe apo kubhinya pamusoro emambo tavengo akasemenye akauya nenzira yekunge ada kundiyananisa inini nemurume wake ari sasekuru nemurume wangu tainetsana saka murume wangu akanoudza sekuru kuti madzimai wangu taita sekunetsana murume wangu akadzokera kubasa sekuru vakazoya vachiita sekunge vari kuita sei vari kuda kundiyananisa saka tatakangogara sezvavakaita kadistance inini pandiri nekwavari vachikurukura mukicheni medu pabhenji vapedza nyaya yavo vakazenge vakundikanya-kanya kundibata-bata vaindibata-bata semunhu wemukadzi ndakasvika pakunzwawo mafeelings ndobva vokukachikira kwandiri zvisina kuwirirana vachishandisa simba kwandiri ndo musi wamukadanana nokuti anga akuziva ndeda ndakuidzoserawo kana hanzi
rubvunza amaya tavengu akasemenye ari kupi pari zvino tavenga wacho wamuri kutaura akakubatai batai ari kupi pari zvino kutaura kwatiri kuita munongedzei kana ari pano wondo uyu alright imimi pamukabatwa makachema here kana kuti manga hamuna kuchema pamusoro ndakachema asi akanditi usacheme nekuti ndiri mupurisa wamambo handidi kuzikana ndo zvandoita imimi zvadaro mune wamukaudzawo here kuti ndo zvandaitwa ekutanga mambo pamusoro handina nenda kuti ndakakutya kangani achiuya achikukanyakanyai saizvozvo achikumanikidzai kakawanda mambo handichatoziva nekuti aita sekungatwa murume iwe wanyandotaura kuti ndakabatwa semunhu wemukadzi ndikanzwa kuda semunhu wemukadzi ndakanzwa kuda munhu anenge anzwa kuda ane nguva here yaanozoita zvekurwiswa kana kuti anzwa kuda anobvamo wati uyu murume uyu akauya achigadzirisa sasekuru nokuti akanga aziva kuti aziudzwana namukati mevaa makagara mese pabhenji akatanga kukubata-bata sezvo iwe uri munhu wemukadzi wanzwa kuda iwewe wakabvuma kurara naye zvandiri kubvunza ndezvekuti uri kuti ndakazobhinywa wakachema iwe wanzwa kuda uda kuti dii mbotisana ndakafambidzana natavengu kasemeni mazuva ekutanga sarasike ndati musi wekutanga wabhinywa nyaya yati kuda kupurisa ngapa inyaya yekubhinywa nekuti tikuona kuti inyaya inenge yatikurira isu ndinodai ukati ndakabhinywa zvekudana nazvo nabasa nokuti inohendriwa nevanhu vari muno ichiperera muno asi kana yayekubhinywa inenge yakuda kuti titsvage vamwewo vanotibatsira saka ndiri kubvunza kuti iwewe wabatwa-batwa munatavengwa uri pabhenji hauna kutsvingwa waigona dai wakanga usingadi ungadai wakatiza wakaenda panze wakadaidzira kuti ina handisi kuda asi nemuromo wako wataura kuti ini ndakabatwa-batwa ndokunzwa kuda semunhu wemukadzi wakanzwa kuita sekuda saka anoda anoti ndakabhinywa cherega ndichikutaurira mwana zvinogona kuitika ndezvekuti nhau idzi munogona kuda kudzicraft kuti dziite uremo hunodarika zvadziri izvozvo hazvina kunaka zvinorasisa nyaya yati wakada kana wakada nemashoko ako anatotaura ini ndakada saka anoda anobva asingade anochema saka tinoda kuti unyatsotsanangurira dare kuti vafambe nenyaya yavo zvakanaka handitika mwanangu right amaya kutaura pachokwadi kwakungotaura kungoti ndakabhinywa asi ndikuona kuti kubhinywa hapana vanhu vaitofambidzana ndochokwadi ichochi vanhu vakuta kuti murume anogona kuti ndosaka vaidanana nemunhu wekunge gari pamudai but vanhu vaiwirirana tototi kubhinywa zvekubhinywa ipapo kwete but vanhu vaifambidzana vanhu vaidanana iwe chinyarara right saka yaizoenda kwamurundo chenderana ina kugadzisa ipapa
Matimunza mai stare Placides ndikakutsvagira munhu ungagone kuita zvawakaitwa natavenga pakutanga. Unogona here hungu kwete? Haugoni. Chinogona here ndikakutsvagira munhu kuti uite zvawakaitwa natavenga pakutanga. Haukwanisi. Munhu haagoni kuita chinhu chaasina kuona. Munhu wese anoita chinhu chaakadini? Chaakaona. Ndakubvunza kwokupedzisira. Placides, ndikakutsvagira munhu unogona here kuita iwewe pamunhu iyeyo zvawakaitwa natavenga pokutanga? Haukwanisi. Saka hausi kuzviona zvawakaitwa natavenga, hausi kuzviona. Nokuti inini kana pane zvandakaitwa nachigwida uyu, ndinogona kusumuka ndoita izvozvo zvandakaitwa nachigwida kuno uyu. Kana chigwida akandibata ndogona kubata kuti iyo ndozvaunoita izvozvo ndozvandakaitwa nani nachigwida. Zvino kana watadza zvinoteremera. Mambo vanibvunza mubvunzo wakanaka wekuti wabvunza mubvunzo wekuti kana uchida kuyeuka mubvunzo wapedzisira kubvunzwa ndokuti titaurirei chokwadi here kuti wakabhinywa kana kuti pamusoro vataura mubvunzo iwoyo vakanditi ndodati kutibatsira ndati inini iwewe wataura muromo wokuti ndakabhinywa, asi makanga makagara mese pabhenji natavenga ndobva makurukura uchiti sekuru hatisi kuwirirana nemurume nekuti akanga azviziva kuti hamusi kuwirirana nemurume wako. Muri pabhenji, tavenga akatanga kukubata-bata. Atanga kukubata-bata, iwe semunhu wemukadzi wakabva wanzwa kuda. Saka wanzwa kuda ndopawakairara naye kana ndopamakaita bonde pamwe chete. Saka ndakandikubvunza kuti munhu wawanzwa kuda akarara newe unenge uchiti ndabhinywa here? aiwa ipapo ndapanzwa chokwadi. Saka munhu wakagadzisa wekuti taiwirirana handina kubhinywa. Ei kumashure uko. 4 years from 2019. Hamuna kuzvara mwana pa 2 years dzasara dzisina protection. Naamai ava neni vachitaura makore ava, ini handisi kupomera kuti izvi pane mwana aripo, handisi kupomera kuti mwana ndiwake kana kuti mwana hasi wangu. Inini ndichatoda dhini nekuti akazonge patori nemwana aripo pakati pemakore ava, asi handisi kupomera kuti mwana ndiwake murume. Ende decision handiziva kuti mwana ndiwangu mukadzi wangu, asi ini handisi kupomera kuti mwana ndiwe baba ako, asi inini ndichaenda kuchitest ndinoziva kuti mwana ndiwangu. Ikoko kwese kuda yemukadzi nemurume kuti iwe wauya uchiti ndakatorerwa mukadzi wangu, saka isu tapedza kukwiza mukadzi wako kuti akakudzokera kuti pamukadzi ipapo wati makanga makagara sei? Takagara magara chakaita. Makaita. Akatanga kubata papi.
akatanga bata musoro akagara akaita sei. Tineo inonzi iyo musana wa baba mix. It's a sachet inenge ichishanda iyo kubetsera pakutreta premature ejaculation kuna na baba wadokurumidza kunoita pabonde. Inobetserawo zvakare kuboostawo inonzi iyo sex drive kuti kana munhu usisina chishuwo chepabonde inobetsera zvakare. And then inobetserawo kuti munhu aite a long lasting erection yekutiwo havachaitiwo kunge wejongo ngoti 2 minutes vanenge vapedza. So this one inobetsera kukuboostira iwo time yenyu yamunenge muchiita pabonde. And then inobetsera zvakare kuti mai vanakirwewo nebonde because zvatinoziva tose kuti ana mai vanenge vari kumashure vana baba munenge matungamira kare. So this one inoita kuti mese mufambidzane musvikirane panguva imwe chete. Products burning issues anowanikwa iyo pa Corner First and Speak Koblenz House room number 401 pa 4th floor. Kana kuti munokwanisa kuti fonera pa namba dzinoti idzo 0712 266 240 or 0778 795 794. And kana muri kunzvimbo dzamuri dzakasiyana siyana musatya kuti tsvaga. Tinowo ma-agents edu anowanikwawo kunzvimbo dzakawanda dzinova idzo about 62 towns dzinenge dzine ma-products edu iwayo. So tinenge tichikwanisa kungokupa iwo ma-numbers evanhu vanenge vari ikoko and then mokwanisa kubetserekana. Akagara akaita sei. Right. Sebenzerawo. Aiwa, iwe sebenzerawo. Pamuri kubvunza mambo sorry andisukudimure. Pamuri kubvunza ndo vana ndichida kuti aite. Fane mukadzi. Ndobvisa tarewa. Iwo uya mama igara yapo. Ini ala Nemupurisa gara yapo. Nemupurisa gara yapo pana mama yapo. Tangwa sumuka uya. Yo ya up to zero. Right. Do magarra mama kaita kai. Do akubvunzwa na mambo chiterese uro kana. Akamagara mukitchen anditi. Kitchen ine bench. Anditi. Nokunogara madzimai anditi. Wakanga wakagarira kupi kusai? Ndakagara right. Kuri ku bench. Saka keranga ya. Gara ku right. Savari musai. Yo ya. Imambu ya gara kwa mamura. Yo wakanga wagara. Ni gara ya. Ni ya. Aba maya. Go atadengwa. Au ndo aplaksikisa. Ndo magarra wakanga. Pane mita pakata. Anditi ka. Chichiudza akatanga kubata papi pa 1 meter. Pamusoroi mukitchen mune bench asi rine madzi wakanga wakagara wakadai anga akadai anditi abva atanga kudai mukati benyu ruoko rwangu pamwe nerwake rwakasiyana. aiwa izvozvo vauya kati right. Saka pakaita kudaro wakambosudurukawo here kuti sekuzvamakuita zvaipa kana kuti pamusoroi pachokwadi ndakamboda kusuduruka pachokwadi kopamakuwa pakundidaro kwakazoita ndakazoke ndakuzokuda wakanga ndakuzenge kuda wakuzenge kuda anditika zvakanaka saka wakada anditika wakada kuti zviitike sokuti akakubata anditika komazuva yakawanda sokuti hawaisangana nomurume anditika saka kuda kwakwazuva padhuza mhaka yekuti murume akanga agara makore kana mwedzi kana masvondo ari kuri anditika pashure pokuti hamaisangana nomurume mhaka yekurwara anditika saka kusangana kwai kusisina andidari ndizvozvo nomurume pakanga kusisina ngendaa yekuti ndakatanga zvirwere zvakawanda pakutsoneshana ndozvekunetsa izvozvo iwe wati akatanga ari protected naio uzvanaida kutoziva ndiyoti wati patikatanga takanga tine protection akauya neprotection ndeyani
tavengwa kasemeni. Musi uyu wamatanga iwe uchi batwa uri pabench makarara kuti makaita bonde muri pai Mukicheni. pai pabench ire kana pasi Pasi. makawaridza here kana maangorara pafloor Kwete. Papa sina kwete. saka makatopira kuti agadzire protection Pamusoro imama. Protection inakuwanika mukicheni. Protection yakawanika mubedroom. okay fine musi wamukatanga kuita bonde natavenga makanga tavenga akanga ari protected here akapfekera kupi protection iyi Akapfekera mumba imomo. saka akauya nayo ndiwe here wakagara waone protection kana tavenga akauya aine protection Akauya akatogadzirira. kureva kuti imimi vanhu makanga mambotaurirana kare kakuti munhu ave prepared kuuya kuzotanga kutaura newo mukicheni nekuti tikatakuongorora nhau iyi musi wekutanga atanga kubata iwakupurusi iwe wakanga usingadi wakambonga kusununguka handisi mukadzi asi ndoda kuedza kufunga kuti dai kanani nemukadzi akakwana munhu akuratidza kuti akuda kutoita zvakaipa neni ini ndiri mukadzi wemuridzi handimude anga achiuya kuzondibatsira kuti ndiyanane nemurume wangu asi zvaakuita izvi akuda kutondiputsira imba yangu kana dai ndanga ndaakuda kunzwa kuda ipo paya paakuda kukuridza protection iyeya kana dai ndandisingade nedai ndakatokuda zvino apa ndiri kuti iwe wakanga usingawirirani nemurume wako nenyaya yauri kutaura kuti because panga paine chirwere chepabonde iwe uchiti makagodanana for 2 years muchisenzesa protection ndobva mazorega kusenzesa protection ndobva katanga kuda chirwere icho chakazoita kuti zvese izvi zvibude pachena saka ingototaura chokwadi chaicho unenge umenyeka Pamusoro imama. Handisi taura chokwadi chakatanga chii condom ndauta ndizvona condom nefairfair chakatanga chii chakatanga ikondom. good musi iwoyo wekutanga wauya achitinoda kuzogadzisa iwewe ukambowati wakanga wakunzwa wanga usingawirani nemurume nokuti panga paine chinyaya chirwere chebonde chakachakasi handina kudaro mambo pamusoro iyi dzokorodza nokuti ipapo ndokandaona wabvunzwa namambo vachikubvunza kuti ko apa wakanga waregera nekuti wakanga waona kuti pane chirwere chiri kugazomo saka ndati jekesa pamwe ndinogona kutadza kunzwisisa shona chete asi pamusoro iyi handina kuti chirwere chakauya tichishandisa maprotection kana kuti chirwere chakauya 2 years tatanga kushandisa maprotection kwete 2 years tatanga kudya bota zvakadaro ndopakatanga zvirwere zvepabonde iyo pakatanga zvirwere zvepabonde ngaiti tichitaura tiwe zvakanaka ifundo yapo nyaya iripo ndeyekuti tawirirana pamusava mubhini nyaya yekubhinywa iye yapera vabereki vese kuri munhu mukadzi ana mubhinywa wayo akadawo aimudawo ende hatizive kwavakadananira navo tifunde mukadzi ari kuti iwo wakarara naye hatizive kuti muswei hau kana kuti maitira kupi but ataura kuti mumba musango wacheza but nyaya iripo ndeyekuti ari kuti akarara newe akaita bondene iri chii kwete kana zuva romboti ndiro kudai amai mimi hapana ndataura kuti munhu mukuru anotaura zvaanoda kunyange akapika anonyepa tikati mimi endai munokumura hanzi yenyu tikakumbira mambo kuti munokumura hanzi yenyu yemukati uye mukunhu uyu munoti kudii
atere mabvunziro ari kuitwa nawo munomu tiri kubvunzurudza kuti chokwadi chacho chinyatsoita sei. Vamwe mungafunga kuti zvimwe mabvunziro ari kuita vanhu kuti munhu wavashanda naye mudare saka varida kuedza kuvhiringidza mukadzi. Kwete, tida kunyatsotsutsa tigoona masefa nemagufu nomutiri wacho. Saka regai tinzwe chikamu chako chete. Chifunde Mambo. Chii chako? Uyu ndinomuti muzukuru uyu. Ko uyu ndiye muzukuru wangu chaiye. Uyu muzukuru mukadzi wouyo. Mukugara kwako? Mukugara. Right. Saka mubvunzo wangu ndokuti sezvari muzukuru wakambosimuka here kunovagadzika pasi kuti tione kuti magariro akadii? Handina kusumuka, siyo ndiyo vakatouya. Vakauya kwauri? Murume uyu akauya achiti mukadzi wangu atiza uyo. Saka paakatiza akauya kuzoti mukadzi wangu atiza achikuudzirei iwe? Achiudza asekuru vake sezvo inini iye ndiye andouya kumba kwangu uyu achitaura zvipi kuti no mukadzi wangu akuita zvakati aita zvakati. Pane gore raakauya achindimutsa. Aiwa, ndinongobvunza chete mubvunzo uchataura. Uyu mukadzi ataura achiti Chifunde ndomusi. Handiti ka? Kwatakusvika. Handiti ka? Kwatakusvika kwakanaka. Kwakaipa. Handiti ka? Kwakanaka, kwakaipa. Nokuzvitaurira kunenge kwakanaka. Ende futi kwakaipa. Hapana chakangonaka, hapana chakaipa. Uyu mukadzi ataura achiti ini ndakabatwa mazamu yangu naChifunde. Chifunde akauya akagadzirira futi pfuti yake. Haana kumbobvunza akasvika kubata-bata mukadzi. Mukadzi wana mafeelings ka? Vakadzi havanetsana. Saka kwatakusvika kwakuipa. Uri mupurisa wamambo. Wozooneka wakuitwa zvawakuitwa. Panobuda kuti kudii. Nokusataura chokwadi. Aiwa, chokwadi ndoita ndiri kutaura chete. Kuti inini ka rega ntaure chokwadi kudai so. Ini vakadzi tinovada, handiti ka? Haikuona kuti. Handiti ka? Uyu kwete uyu. Uyu handipa papi. Ava vana pamusoro iyi. Alright, ndazvinzwa. Right. Alright. Uyu mukadzi akambopenga. Ndizomba kwavo. Aiwa, ndikufunga. Iwe seusekuru wake. Handiti ka? Munogara padhuze padhuze. Akambopenga here. Aiwa, pato 800 meters kure chaiko chaiko. Alright. Kumuona kwakambotanga kumuona. Akambopenga here. Andizive. Alright. Wakambotaura naye. Kwete. Kubvira kuroorwa kwakaita nomuzukuru wako asina kumbotaura naye. Hapana. Saka wawaipiwa kunetsana kwavaita nomurume. Murume aitaura kuti ndiri kunetswa nani? Pamusoro iyi. Murume aitaura kuti ndiri kunetswa nani? Kunetswa nani? Kunetsana nani? Kaunetsana nomukadzi wake vari 2. Aida kuti uite sei iwe? Right. Kuuya kwaita aida kuti aida kuti uite sei? Ndivaenzanise. Wakazoenda kunovaenzanisa here? Handina kuenda, sio ndo wakauya. Vakauya kumba kwako? Vari vaviri nomudzimai wangu aripo. Vakakurukura nditi? Vakurukura. Vakakurukura nditi? Hongu. Saka tosvika pachinhu choda kuitika. Mati? Tosvika pachinhu choda kuitika nditi? Aiwa, svikai. Vachifunde. Mambo. Ukubvunza kuti izvo uyu mukadzi munomuziva here? Mukadzi handimuzive uyu. Uya ndi. Iye ndivasingazive manje upi. Iyeyu. Vachifunde ndodzokerera kubvunza. Bvunzai zvenyu. Ndati mudzimai uyu mukadzi akagara apa uyu akapfeka dhirezi rake nesikipa yake iyi. Munomuziva here uyu ari papa pakati? Kwete, handimuzive iyeyu uyu. Uya ndiwa ndisingazive manje uyu. Ndakubvunza nekupedzesa.
ndokubvunza kwekupedzesa. Ndanzwa muchitaura kuti uyu murume uyu nomukadzi uyu vakauya kwamuri vakataura nemi panyaya dzavo. Maitaura naye musina kubvira mataura naye. Chiripo andaitaura nawo ndini ndendega. Tataura tese nani? Nadzimai yangu ava. Kumba kwedu. Apa hatisati tasvika kumadzimai venyu. Tiri kubvunza. Noti kana munhu achibvunza unzi makambotaura mese here kana kuti munozivana. Hazvirevi kuti kuzivana kwamuri kutarisira tati tasvika ikoko. Tiri kubvunza paukama nokugarisana. Nzwisisa. Ndokwamati hamutombo vaziva avo. Matongo vaona muno. Nawo iripo andati vazikurira. Uyo murume wemuzukuru wangu uyu. Muri kudzokerera kako zvamuri kuramba kuti hamuziva. Ndataura kare kuti ndomuziva uyo. Right, ngatichiendai mberi. Vachipfunde mambo. Nyaya yatiri kuda kutsanangura pano. Uyu mudzimai uyu ane zvaataura pano kuti anokuzivai. Iwe mudzimai iwe, sumuka ubate munhu akakubata muno. Ikutanga. Bata. Bata. Hamsai madzoka iona dzokera. Idimi ambate apa, bata yai pachi chiba kuita pachi. Aiwa ndikutaura. Wewe wataura wati bata pakapita. Aiwa ndosa ndikuita zvaizvozvo. Ini uya ndimuzivo. Chimbomira. Inini ndati bata murume akaita sei? Akakubata sezvo kutaura kuti chi? Abata pabindikiti. Iwe wati kudii kwaari? Ndati bata pale pacho pauti pakanzi pale pakakuita pacho. Aratidzwa nani? Aiwa andibazona. Komupaka hana panenge pangu ino. Mira. Tuda taura yero. Aratidzwa nani? Andikuratidza ndangotaura. Wamuti bata abata pabata pabindikiti. Wakati bata pakakuita. Anditi? Ndo bata pakamita se? Pakamita. Atumwa nani? Amtuma ndiani? Ini bandiri panakudapa. Uya ndikuzivo. All right, hold on. Nagana, atere. Nawiri panapa tati isu tikuda kunyaso tsvaga nyaya yegwenyaso kuda munhu zvakanaka. Zvimwe zvinosekesa, zvimwe hazvisekese zvinotsamisa. Mudzimai uyu asumuka anzi apuwa mvumo yekuti enda unobata munhu wauri kuziva kuti akarara newe, akanobata tarengwa chifunde uyu. Abata pabendekete, tarengwa chifunde amuti kwete. Bata chaipepo pakakuita sei? Ndokubva abata. Haana kushandisa ruoko rworuboshwe. Ashandisa rwei? Rwerudyi rune simba. Rwerudyi runei? Rune simba. Chikumbiro chauya kudare tisati tasvika pokuti tizwe kuti chatambirwira kana kuti kwete. Chiri kuti amai ava vabvise nguo yavo vapumhe chifunde uyu. Iri final kana kuti iri nzira yekupedzesa yokunyatsoratidza pachena kuti zveshuwa amai ava vakarara nani nachifunde. Zvino tiri kuti amai nhau yekubvisa nguo muchipumha munhu ine zvinhu zviviri. Ine chokwadi chaicho chokuratidza nyika kuti ndiye akandikanganisa uyu kana kuti ndiye akandibata. Uye
wakapfuma zvakare nenguva iyoyo uchinyepera munhu, pane zvinozoitika kumashure. Saka ndiri kuti amai, kana chikumbiro chaiswa kudare kuna mambo chatambirwa, imi izobvisai muchinyatsogutsikana kuti hakuna chinoitika nokuti ndiri kuvimba nokutenda kuti zvandiri kuita ndizvo. Mandinzwa? Mambo, chikumbiro chiri mukati medare rino chiri kuti nechinanga mukati medare rino. Amai ava varatidze uzhinji hwese hwavanhu nedare renyu rino kusanganisira nemi nemasabhuku enyu kuti zveshuwa vakarara nachipfunde kuri. Ndo chikumbiro takuda kunzwa kwamuri nechinanga. Apa takwenda kumafinal. Si judgment ndiri kurova. Judgment yakazvimirira. Takuda tichiona chokwadi. Chokwadi chimwe tachiona. Taona chokubata pabendekete. Nokutuma munhu zibata chaipo. Abata chaipo. Zvinoda kutaura tichiti. Amai chitorai chokupedzisira mukumu uyu. Kasi muve nechokwadi mumwoyo menyu. Chiita Mupurisa, tevera uone kuti chokwadi abisa. Muno mukaumu pane zvakatomboitika. Aiwa, inini ndakatongomakwa nevanhu ava. Ivava. Aiwa, handina kana sikini kubvunzira dzimwe ngwari apa. Aiwa, kana ndakamboenda kuchipatara njira kana makati guchu handiponwa guchu ini. Alright. Baba Varazari, muri kubvumira here kuti dare rino ripe mukana uzere kuna adzimai venyu kuti varatidze dare rino iri nechiitiko chokuvapfuma nenguo yavo yemukati gungu kwete? Muri kubvuma? Ndakubvunza kokupedzisira. Muri kubvuma here kuti adzimai venyu ashandise nguo yavo yemukati? Mama, andi. Ndasvika panguva yekuti handisi kutonga, handisi kupa justice. Kasi toda kutsvaga exit chichabuda kumukadzi. Chiita zvaunomuita iwe, tirakidze kuti wakarara naye ndiani mupfumi. Right. Chisa zvako. Order. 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 Pari zvino nyaya ndakuipa iende kumusoro. Pangu. There's no question after judgment.
vanhu vanororerana mumba kupedzana nyota zvinongo chitogara kuharare wakakonzeresawo iwe kutadza kumaneja imba yako chinzwa mukadzi wako kuti pamusana penzara akazoenda kugamuchira akauya chimusevhisa mapurisa yangu yanga inofamba kare zvizhinji zvandinonzwa mutsero saka usazotadza kuchengeta vakadzi venyu mudzimba umu noti mapurisa yangu avanomhanya akaona wangu ataura ega kuti anondomo wanga usipo and it's true kune mabiological attacks yanouya yokuti hapana anogona kuya control saka harisi benzi munhu wana feelings and kana uchenda kugara nemukadzi uri uchiri kumwe chizogara chizva zvaanoda ukauya kunomusiya kumba uko chienda kunogara chete uko kana vese vari murume vese vakadzi avo kana singasana nemurume wakakaenda kumbisira pfuma anoenda kuno mumwe handisi kuti iwo ume muyedzo chengeta vakadzi venyu mukavasiya vari vega musazovati vanopenga kana mwine mukadzi wako wanga usingatoiwa chitodzidzawo apa kune vanozopfuurawo vanochimbo voda kurova saka iwewe pamukadzi wako pakuitira pakuchitiko ichi wanga uchida kuti ukompensate kudini ini handipe mutongo kungoti inini mamupe mutongo chipfunde mambo mupurisa nemaquotations yataura mukadzi kuti for sure munokwanisa kusvika nemidhudhudhuvhuvu kuti mapurisa ukarega kuningirika pano kuite mambo izvo zvazvangoitika rega ndikutaurire zviri kuitika kune vamwe mapurisa vari kutoenda vachishandisa chipurisa kutotora zvimwe zvinhu asi ini ndene ndakamira pakuti tivake nokuti chiitiko ichi chinonyadzisa enda chiri kuregera chichienderana pane nhau yesiki iwe wakamborora siki yakazoita sei wakaenda kuchipatara chipi pakliniki wakaenda nani baba wako wapi murandarume wako ko uyu akazoendawo kunorapa hasi kuziva kuti akarapwa ko iwe wakamboita siki handiizive wanga vari mumwedzi upi pamakatanga kurarana neuyu chindi pamadhetsi gore ripi last year mumwedzi upi wakapedzisira august gore ripi
Saka siki wakatanga kurwara ni. Ndaito kugara ndichirwara naye. Saka paienda baba vachidzoka vachisangana neni. Ndokwavaiti tanzina dokta tirakusiki. Right. Kana zvinoita kuhospital kana makambobatwa siki mukaenda kusaidi kumarekodzi. Andimuri panzvisi. Then iwewe panguva idzodzo panenge pachida confirmation pasiki apa ndanzwa panhau yesiki ndazodzwa kuti pane mwana ndanzwa kuti pane mwana ndizvo yes mwana uyu baba wake ndiye ndibaba sakapa akakunzi ndaidana nevarume venyu hatimukunzi kafika zvese saka ndaidana nevarume venyu pafoni pane zvinhu zvozvarikutaura kana ndanga kufonera akanzi pane odhiyo panapa ari kushakana ndakadana nevarume vangu zvikati ndakadana kubva 4 years ndakadanana naye pakawanika faini pakawanika timakondomu tatikutaura pamutemo asi nguva yekutaura saka mukutinyerere kuti ndomupurisa izvozvo aiwa kanditaura iyo notizaini ndakusvomba kwenyii zvawakuita chifunde wakupinda mucontent chitereresa mubvunzo mumwe chete wandiri kubvunza iwewe chifunde mambo wakambotakura murume nemududu kakatowanda mfava wakambotakura murume nemududu kakawanda ndimutakura uza wakambobvunza nawo yekapeta andinobvunza ini wakata sei ndakubvunza zvipi chiterera uchinzwa kana wakambotakura murume uyu nemudhudhudhu neumbowo nemazwi andandichiteerera muno kureva kuti unogona kuramba unogona kufa. Saka inini pakuchengetedza vanhu nokuti murao wekutsvaga mhosva dzeupombwe nzira iripo kare. Zvairipo nzira ndeyekuti inini ndiri kukutonga. Kana usina kugutsikana nemutongo unogona kuenda kudare riri pamberi. Then kwaana tateguru kwaunenge wada kuti uende kana kuzosvika pakuti unumiswe muteyo, asi evidence yaenda kunobuda apa yakaringana nokuti uyu ane makore asi mwana mudiki, murume mukuru, uyu murume mukuru, uyu mukadzi mukuru. Ende dare riri muno ranga richikuvhunza richikupa nguva yako, mumwe nomwe achibvunza ndichiteerera zvinoitwa zvese zvaunotoziva iwewe kuti muno vanenge varamba kuti inini handina kunyengana nemunhu ndokuti enda unobisa bhurugwa racho kunogara zvacho zvinoshandiswa pakuita basa iroro. Iwe ukatotaura wega nemuromo wako kuti nongedza pacho pakakuita wanga uchida kureva kuti ndikukuvhunza pakupa iwewe simba rekuti utaure kuti iwewe nongedza pakakuita pacho. Pfungwa iyoyo waikuwanani? Asika tiri kureva wanga chikurukura uchitsigira nauyu uchigwichinisa uchipa ndiwe wega watopa solution yekuprova evidence ndiwe waipa dare resi rakatarisa. Teerera amunongedzera pane chombo chako ndiya chifunde yararai tawengwa ndiwe tawenga ndi
dare rino rakuwana rine mhosva yekutora mukadzi nekurara naye mkicheni. Iwe mukadzi we Musango ramakarara ndekupi? Makomo village kwedu. Makomo yakawanda. Taura panzvimbo pamakararana pane muti murudzii makaenda pasi pemuti here kana makanga muri murodi kana manga muri pai? Takanga tiri paseri pedombo muzasi memuti. Paseri pedombo muzasi memuti. Masabhuku ani? Masabhuku ani? Chipfunde. Masabhuku chipfunde. Ndoma mukasangana. Compensation asandisi kukurudzira kuti nivi varume mune vakadzi venyu mukatadza kurara vakadzi venyu vakazotsvaga vamwe varume vekuvarara vozoti mambo anotipa mombe unenge watoita profit. Hakuna zvakadaro. Iwewe murume wakakundikana kutora responsibility yekuchengetedza mukadzi wako, wakamuisa pamuyedzo kumukandira kumawere wanoziva kuti anoenda. Iwe mukadzi vabereki vako vari kuti kuinyanga kuti vazivewo kuti wakapara mhosva. Akabisa pfuma here akaroora kuti vazive kuti munhu wavakarodza anove iwewe, hauna kuzvibata. Kunyange muyedzo ukauya unoshingirirawo, nokuti apa waende waomesera munhu kutaura kuti akakubhinya. Dai vanga badare vangu vasina kubvunzisisa kuti aiwa kubhinya hapana, kana iwewe wakadawo kuda kureva kuti wakanga uri kutozvida. Ende pamakore 2 years uri mbavha wanga wachibira murume wako. Asekuru muchirarana kwete unotaurira ana sekuru ana baba vako kana ana dzibudi vako vakadya pfuma vanovisawo mbudzi inoya kuzoripa kuna mama kunokuti havana kukudzidzisa zvakakwana. Uri kuzvinzwisisa kuti vazive kuti kuno kushangure kwanyaundu wakaya kuzopara mhosva. Ndinoda vanhu vanoroorana nevanororwa vaya vanoziva kuti anenge aroora nearoorwa vanofanira kugara vari pazvivimbiso, kotozokuyenda kuti mumwe anoita upombwe imba yako ichengetedze. Une vana vangani? 2. Iwewe shingirirawo, gara nemukadzi. Unogara kuHarare? kuHarare kubasa? Ndinotouya kumubvunzwa mafa. Mukadzi wako kumusiyana nenzara. Usevhisa icho. Ya, kana kuti sevhisa haaite zvaaita izvi. Ataura ega kuti akanganzwa kuda kuti vatu vanga vari kumuregerera. Chigara naye kana kuti ugare naye uchichengeta mukadzi wako. Nokuti anodzoka kuzomugadzira.
Then mombe imwe chete ndiyo kuita chiitiko ichocho mukati mesango. Mvura isikunaya mukasango munoda kuchenurwa. Munodiwa mombe rera kumazate guru inoenda kunoteurirwa ndiyo inoita kuti mvura inaye. Saka ndinoona ndiyo judgment iripo. Then chipfunde pakuita kwako apa hausiri mupurisa. Tiu wazviprova kuti you are innocent. Pari zvino you are not innocent. Saka ndinoona ndiwo chimiro chejudgment iripo. Atikumbira kuti kuguruwa kunoitwa nevamukwekweu ndiende kusvika wangu ndakaita ipapa takuraka vanhu vacho aiwa vakatotakuraka ko hata mama nditakurai vana ndinoenda kuguruwe kwacho ikoko. Zvatinoita murume ndechekuti judgment ndapa zvandapa judgment you can only disapprove the judgment se unotakura vanhu vavarambe unovanzisa unoenda navo asi nini ndatonga zvinoenda kunobuda ikoko unovanzisa zvinenge zvine mbereko kana kuti mhosva inenge iri kuuya inodzoka kuti kudai ndokuti unenge wanyepera munhu. Saka nechimiro ichocho inini ndatonga kuzvipuruva ndiwo unenge wakuenda mberi musaunana yapera uyu mwana achisvika mumba mangu mukadzi wakatora kutanga aiuya kumba kwangu mukadzi uya tate ambuya ona ichi mabhodhoro murume anotenga kadhosi yake nhingi mushonga wozonobaya pakrini pabata uyu zvakare amuroora uyu akabva aiuya tine nemavanhingi tikunobaya kubata iyo homboyo ndowandinazoziva. Saka zviro zvaangaitaura mukadzi uya ari kunyepa pane foni yake yandinayo akavaidza kushamwari yake. Murikuona foni iyi yanga iri yemurume wake. Pane patikaita musangano werari taita musangano werari ndopaakanzi andaura safoni pamusangano pagutika perari murume wanga ari kundinetsa nemhawe ari kunditi ndine zvipongo. Saka pane zita rinonzi murume anonzi Mozi uyu muzukuru wangu yakakumba achititi pane zita rinondinetsa foni yanga iri kusaindira foni wausiku foni ndivanatora foni iyi ndaona zita rakanyonzi Mozi. Saka muzukuru wangu ndakamubvunza kuti kwaiwo ari kunzi Mozi ndiani akanzi murume wangu andikambobereka naye mwana wokutanga. Saka zvadaro ndati saka iye murume wokutanga anonga achifona sei iwo une murume kuno. Saka uyu manje pakati kwanoratidza kufona sei zvino foni iyi ndirakuirasa nokuti kuzaruta achindinetsa. Saka izvozvi matauriro andiri kuita ndeyekuti vanhu vakadoma ane foni yakatepa ichibvunza nomurume wake. Pane varume vangani 5 vakadoma. Pane mumwe murume akambodana naye akanga atiza naye chaida kuti vanhu murume wangu 2 wokutanga kogozoita bamudiki vari vakaizokuvara edmo varimo bamudiki rizito bamudiki renimo varume vake va5 plus 6 vanokutaura vakazorasira foni maraini akaarasa murume akazonobvisa kuti iyani akandita ambuya murume avhura kuti maraini yanaiti pamwe chanovhisa rimwe mamwe maraini. Uyu mukadzi uyu ngaatore chokwadi pamberi pamwari tachikumbirawo kuti mambo nyaya yanga itongo zvakanaita arero. Nayo mukadziwe iwe uri chii cheuri? Uyu ndiye muzukuru wangu anditi mwana wa atete vangu akarora mumagudo ndiyo ane murume uyu murume yeye mukadzi wekuti mukadzi wekuti azosvika pakunyepera murume wangu isu ndisi taigarisa nyaya dzake anoti akangotadzirwa chete nemukadzi ngaaende akatadzwa nemukadzi. Saka inini ndini ndine umbowa hwake kuti agare pamba vanhini. Saka ndakazofona
ndichinzwa tainamatira ugwero wangu akabandika masoro achindikudwara ndichinamata kana maibhosha ndobvatakurwa ndobvaenda kumusha kwake aenda kumusha kwake neugwere ndibva ndazonza kuti mukadzi yari kunzi ndaidana nevarume venyu hati muri kunzi tasikazive zvese saka ndaidana nevarume venyu pafoni panekini ndozvarutaura kupera ndanonga kufonera ari kumusha kwake ndikati naye ukadana nevarume wangu zvikanzi ndakadana kubva 4 years ndakadanana naye pakawanika tumakondomu tatikutaurwa ndopaka pandakatanga kuda sei kuti mume wangu andizivi pa4 years apa ndakadana nawo ndikati asi zvakapera ndikati zvakapera uchauya kuno zvinhu zvomunhu wako zvikaparara iwe wati muzukuru wako ndataura chokwadi ndati uyo muzukuru wako uyu muzukuru wangu amatete wangu uyu mukadzi anga asingatomuda pava uyo chitako mukadzi womuzukuru wangu asi pane counseling yamakamboita yekuvayananisa mba tinotoga izvo ndati yamakamboita here kune vazukuru vangu kuti garai zvakanaka alright saka iwewo uyu murume wako uyu ndizvo ndiri kubvunza chioinini aya uyu murume wangu tivani vana vangu fonai zvaune vana vako fonai kwaanoswera unenge uriko kwaanoswera handikakuzive chifunde zvesho anobuda nebasa rake asi izvi zvimwe zvese zvefoni ndo zvandikaziva kuti munhu chiterera uchinzwa Zimbabwe ine constitution inotaura ichiti freedom neage yekuti munhu kana akwanisa makore yake 18 akuzvifungira nekuita chaanenge afunga chakaipa kana chakanaka hati muropanzisa mumba mune dambudziko mumba mwevazukuru venyu ramati imimi maitokanzera muchienda muchirigidza kuti gadzirisa handite kureva kuti uyu ane makore above 18 uyu ane makore above 18 haende haangatadze kuziva kuti apa kodzero yangu yachorwa muropanzisi saka vauya kugwara rekuti vayananiswe vanochemera kuna mambo mese muri vana vangu handina wandinorasa nezvichemu zvamunouya nazvo asi handidiwo zvakare kuti vamwe vanhu vave vanongundikidzwa tinochengetedza murawo wakanyorwa ukaiswa isisu tinochengetedza murawo wacho ukuchengetedze imimi munochengetedzawo kodzero dzenyu saka pakodzero apa uyu murume uyu nebasa rake reupurisa hatingamurambire saka kuti haana kupara mhosva nokuti yauya akarwadziwa ndiyauya kuzokomplena zvaakomplena pane zvinoitika kumatari ekwedu upombwe hwakarambiwa mubhaibheri kana kuchibana zvakanyorwa kutsika dzemashona kuti kana munhu auya ane nhau seyakaita iyi zvakaoma kuti wendonobisa bhurugwa rako nokuti bhurugwa kuchivanhu chedu
pane uroyi zvakafanana nevakuru vanoita uroyi. Akaenda mukadzi mukuru akakurura pambembe, pane zvinoitika pamhepo ipapo. Saka kutsigira pamuri kutaura nechinana, vana manhambara vainwisa mucheyo, vana vaimbodhakwa kana manhambara asina kuvakotamira, asina ngozi mukati. Aitanga vakotamira ndokuti vadhakwe nomucheyo. handiti muri kunzwa? Saka zvakanyorwa kucultural traditional culture yedu isusu mashona kuti vanenge vari kupokana uyo achiti handina kuita chakati nomutipisa uroyi wacho, bhurugwa rabisa iro ndio rinochengeta upenyu hwemunhu. Saka aenda ega akaribisa akaisa pane munhu ane nhau naye, hapana anoenda kunozvipikisa. Asi kuseri kwazvo kune mhepo kuti uyu kana anyepa uyu radare renyika dzimu, radare renyika dzimu. Kana anyepa uyu she will be haunted, achateverwa nemhepo dzemurume uyu. Muri kwanzisa? Asi kana akaita mutongo wake tinomupa sekuratidzwa kwazvaitwa, nokuti mumajeri vanhu vanoramba mhosva, vamwe vachibvuma kuramba hazvireve kuti hauna mhosva, kuramba hazvireve kuti hauna mhosva. Saka dare rino raona kuti vaviri ava vanokusangana kwavakaita, paangada kuti ataura kuti ndakabhinywa, dare raona rikati iwo haungazotiwo uri kusoderawo, ende pane nguva dzekuti ukasvika mumba muri vaviri chete. Aiwa kapane zvinokwezverawo sejusinga. Saka hazvitadzike kuitikaka. Saka panhau iripo ndeyekuti ndakuwapiwa nguva yekutaura nedare. Wakurambidzwa nanini? Wapiwa? Ndanga ndakanyarara. Ndanga ndakanyarara vachikubvunza. Pane panaida ndisvike ndazobvunzwa ndase kukatwa. Wakatwa nani? Ndasingida kubvunzwa vanhu vava. Ndio basa ravo vachibvunza. Saka iwo unoziva murawo. Unoziva murawo. Vangani vakaenda vakarohwa nemabhurugwa muno tikabva tati iyo yasquare. Saka kwadichaitika. Nhasi iwewe wakuramba noti zvatika kwauri. Saka hadi tena bure kwacho kana majeni kwatu kuti nditete ndine mwana nani tinaenda kwa unapata kamsore changamire kunde ya wakuita iwe kam yakuratidza kanenge kakudhere no why autaurire mambo kuti ndiendese kwakati usidomukumbira kuti vange vachipa judgment yavo pano iwe wakuvakata zvinoreva kuti iwewe chipundi namambo makuzvisa pasame level zvotokumbirawo kuti kuva respect